just for now. Tovadira vim cha do esima Beast made chono mirira kuteni mark. Number 1 handina basa navo, number 2 handitaure navo, number 3 fuda ndije gumba kwavo, 4 vaudze kushata kwavo. Aonai vanokutaura usipo vachifunga kuti iwe auzvinzwe, vozouya nekuseri vachida kuona zvinhu zvaunoita. Mabadi maindi vanokutaura usipo vachifunga kuti iwe auzvinzwe, vozouya nekuseri vachida kuona zvinhu zvaunoita. Ona achiva kumaka patani vanhu vacho vanenge vari kushandira satani. Hoi vane kodo ava kodo chete kuswera vachitaura ini murokeshani. Vandiona ndobva vandituka, ndazvichaira ini ndakavabuka. Pura ipuku riya rekwaluka, moyo yavo yakasviba tichaisuka. Aonai vanokutaura usipo vachifunga kuti iwe auzvinzwe, vozouya nekuseri vachida kuona zvinhu zvaunoita. Mabadi maindi vanokutaura usipo vachifunga kuti iwe auzvinzwe, vozouya nekuseri vachida kuona zvinhu zvaunoita. Number 1 handina basa navo, number 2 handitaure navo, number 3 fuda ndije gumba kwavo, Beast made vaudze kushata kwavo. Esimaki vabvunze vari kudei, January February kutosvika muna Mei, vachingondinyomba manje hazvisinei, ndicharamba ndichirova ngoma kunge mukudzei. Aonai vanokutaura usipo vachifunga kuti iwe auzvinzwe, vozouya nekuseri vachida kuona zvinhu zvaunoita. Mabadi maindi vanokutaura usipo vachifunga kuti iwe auzvinzwe, vozouya nekuseri vachida kuona zvinhu zvaunoita. Ona achiva kumaka patani vanhu vacho vanenge vari kushandira satani. Hoi vane kodo ava kodo chete kuswera vachitaura ini murokeshani. Vandiona ndobva vandituka, ndazvichaira ini ndakavabuka. Pura ipuku riya rekwaluka, moyo yavo yakasviba tichaisuka. Aonai vanokutaura usipo vachifunga kuti iwe auzvinzwe, vozouya nekuseri vachida kuona zvinhu zvaunoita. Mabadi maindi vanokutaura usipo vachifunga kuti iwe auzvinzwe, vozouya nekuseri vachida kuona zvinhu zvaunoita.